Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe iko zvinezvi paZambia paka ndiri kunzwa kuti vari kutatsurana zvisingaite. Hichilema is in a panic mode. Zvekurevesa apa result riya ratanga kuverengwa. Manyai tsvagai kwamungangoda kungotsvaga kwamunoda kungoona kuti ndekupi ndozati vanhu munogona kufarira kunhu kwakasiyana but yekutanga yagara yenga iri mumastreets kare ndeyekuti zvoni asunga vice opposition wake handiti mukuzviona asunga munhu wake anga ari kukwikwidzana naye opposition leader. Mareasons ndiye anoziva zvaazviitira kuti anga achida kuedza kuita sei, but I believe kuti zvinhu izvi zvine chekuita nekuvhunduka ende zvine chekuita nekutya ugwara chaizvo kuti munhu atadze kunge achita se achinzwisisa. Hichilema ari kunyora zvinhu zvakawanda, a lot of nonsense, ende vanhu vakawanda vari kungomupopotera. Uri kuita sei wewe, uri kumbozvitaurire chii zvese izvozvo zvauri kutaura zvauri kunyingira zvakangowanda zvinhu zviri kudai so. And Zambia yenyika yakabatana, Zambia yenyika yakadai so. Ndine imwe certain post yake yandasangana nayo iri mumastreets achiti, in our entire years of opposition, at no point did we ever encourage other people's children to go into streets over any in all our opposition life. At no point did we ever encourage other people's children to go into streets over any in grievances we had with the electoral processes then. We hope our colleagues in opposition can learn from that by not sending other people's children in the streets yet with the electoral process then. We hope our colleagues in opposition can learn from that by not sending other people's children into the streets. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa naHichilema achivhunduka kukwata ikoko anogona kunge akakwapaidzwa. Tatichiona kuna maprophets, inini I just come here kuti ndingokuudzai kuti kuna maprophets akawanda vanga vari kutaura vachiti tatoona Hichilema apinda, Hichilema adai so. Vakomana chimbomirai, politics hadzidi dzungu, politics hadzidi kuzhangandira kana kumhanya mangwana munomuka maakunyara maakushaya pekuzopinda maakuti ko ndozvo zvazoita ko ndingazobvuma kudyiwa sei. Ndo zvazvingori zvazvinongoita zvinhu zvazvina formula yekuti unganyatsoti iko zvinezvi because ndofarira nhingi kana kuti iko zvinezvi nekuti nhingi akazoita zvakati kana kuti nhingi akazoita zvakati mangwana munomuka maakunyara. Saka kuZambia ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho. Regedzai tichikudzai zvedu kuti aringa azonyatsowina ndiani, isu ndo kwatinozongomhanyira kumafinal, but to those who want to see kuti chii chiri kuitika nditi endai munonotarisa paZambian broadcasting national broadcasting yavo vari kutotaura maresults izvezvi ari kudedzerwa muta muchingoonera kuti chiri kuitika ende mubva mationesa kuti ndiani uri kufarira ikoko. But as for now ka ida hangu handira bizarro dada chiza because I don't know them. Those guys umwe naumwe anenge achiudzwawo zvaari kuudzwa, and I don't want to disrespect maZambians kuti ndida kupindira nyaya dzekunyika kwavo nekuti isu tine dzedu dzine dzichitinetsa, but ndangoti ndingouya ndingokuzivisai kuti Hichilema is in panic mode achitaura kuti zvoni isusu kubva patakapinda muopposition umu hatina kumbobvira takatuma vana vevanhu kuti vapinde mumastreets. Kanawo tiri kutarisirawo macolleagues edu in the opposition kuti vasatume vana vevanhu kupinda mumastreets, hanzi macolleagues edu muopposition. Saka Hichilema anenge akuti kuti zvakafanana akuda kutongodzokera kuopposition vahwadi. I mean, tell me what you think pane statement irori rataurwa naHichilema because zviri kutotishamisawo kuti boy here mudharo.